Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechigumino mwedzi uno waiye Kubvumbi. Ipapa nyasi pakaita kunyangariwa mapurisa agoreketayo kuti wabata wanhu wapfumbamwe wanonzi wanhu vari kufungidziwa kuti waita zvokuba wakapakata pfuti. Kwai wanhu vanosvika wapfumbamwe pano masoja wana. Kwai masoja ava atanyepiwa mazita avo. Kwai ndikopuro Owen Mbai ano makore 33, kuna sejendi Promise Musa ano makore 36, kuna sejendi Farai Chauke ano makore 37, nakopuro Simba Vazure ano makore 33. Watiwo mapurisa wabata pfuti dzinokwana kuita 12 pakaita kunyangariwa. Watomboenda kudarodzi mhosva asi munondoziva wanosvika warutokamhina kare. Mukobihwa waita ivapa paribe chisvinu chaiko, tiri kuzviziva kuti pakaita kunyangara chaiko. Tiripo mumapurisamo ipapa wafana waye wakakuba mupurisa nozuro. Wabatiwa tuwafana tuya zviriita kunyadzisa chaiko. Apa watoita kuzvimba zvipa zvokutoratidza pachena kutoti wanga wari kushandirwa usiku hwese peno wakabatiwa usiku heno tazondonyepiwa kuti wabatiwa asi paribe chisvino. Ipapo muwanogara wachitoreketa iwo wafanawo pawachachemberera kuti gore riya 2024 takamboita kuparamura chaiko kusvinu. Kuno kuparamurako kwakazotikonzeresera mushishi chaiko. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi tikundoimba kuti wachafunda kuita tuzvinu. Mapurisa wakuru wavo waburitsa tsamba wachireketa kutoti kwai gorekai kutetekera zvekureketeka kuti kwai vamwe wamapurisa wadiku wachaenda kumhemberero uhuru dzogore rino kuti wanenge waribe mbasha dzochipurisa dzakanaka dzakaita somakore ese. Heno ukationa wavhunduka chatikwatara ibva waziva kuti pane katurike. Tichakunyepai kuti zvinenge zvidini. Pokare nemi munenge muchindozvionera megani kuti zvinenge zvakamira sei. Tinenge tichikunyepai ipapo. Wakuru wehurumende wandoita kumukirira zvavanogara oita mazuva ano kuti wanondomukirira wakapfeka mugwagwa nyasi, mimwe nzvimbo dzomugwagwa waSamora dzinosvika pane icho chiumbiwa chiaritari chambuya nehanda chiya. Wandomukira wakapfika. Kwai tiri kunhadzirisa kwemazuva anoita 10. Wazotanda nyasi kuburitsa tsamba kuvanhu kuti migosi vaiti tiri kunhadzirisa mugwagwa iyu kwemazuva anosvika 10. Unotozvisaya kuti kohokona waribewo zvinyepa wanhu mazuva 2-3 apfuura. Wanhu waimukira wakaganhadzirira pokare. Kana kuri kuti wachimbidze kumuka wachienda kwawanoda kuenda zvaibva zvagara zvaitika izvozvo. Kuno unobvunzani. Wokwedu wanenge wachitoita zvokusvotesa chaizvo kuti usvotiwe uone kuti paribe chaunowaita. Kai tigoona kuti zvinopera sei ipapo. Gideon Gono kureketa kuno ari kutsvakiwa nevanakadzitape wese kuti apindure zvakareketiwa naChris Mutsvangwa asi ari kuboeka paribe ari kuziva manje kuti ari munyika chere kana kuti akutosha kuti ndinokona kuzozvifutsira kuzozvikunidzira kautsi muziso. Heno ticharamba tichiringa ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Asi mamirira zvakaita iwaya nokutoti zvakareketiwa naChris Mutsvangwa ndo mhosva chaidzo dzinofanira kunge dziita kutekairiwa naivo ana Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Pokare nevamwe even mapurisa chaiwo anofanira ari kuita karikiriki chaiko kokuti wabate vanhu vacho wapfikira mujere kana wakaita izvozvo zviite zvisvino. Rekai tigoona ipapa. Asi chatinoziva munotoona kutoti Mutsvangwa ari kuedza kuvharidzira kasahwira wachemunangarwayu kuti asanzi ndiye aripo pavanhu. Zvogodi mafia takazviona kumubiro rinoita goridhe munyika medu muno. Rekai tione ipapa kuti inopera yakaita sei.
tinenge tichikunyepai. Magetsi weZimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company ZETDC yagoreketa kutoti tiri kufara kutoti izvezvi makambani nowanhu wanosvika 300 wari kutipa magetsi anoita mamiliyoni 20 chaiwo omawati 20 megawatts pachirungu. Tikuramba chizvitenda izvi, tikuramba chizvitenda. Takutomirira zvakareketiwa kuti kwai kuGrenville ndiko wachatanda kuisa iwo magetsi ozuwa pamarata owanhu mudzimba dzawo kuti waboye magetsi anoenda kunyika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei ipapo. Ticharamba takarika tinenge tichikunyepai ipo zvinenge zvichiitikapo. Kuno mumwe muChina anoita zvokucherachera pasi povhupa apa gonze agopfura wanhu makorokoza wana akawakuwadza kunzvimbo yefilabusi. Mabucha pakaita kunyangara. Wendo huno tikuimba kutoti zvinokureka kuenderera mberi izvi nekutoti wanhu wavo wakatanda pokare kuti taakuenda kodzosera paribe chisvino apa. Nyange nopfuti wakaita wana wanokugwama wakakupedza basi. Idi rikai tione kuti zvinopera sei ipapa, asi tikuimba kuti zvinoreka kuenderera mberi. Kwaina iye Mushayavanhu John iyoyo agoendesiwa kubhangiro nyika. Inini ndada kuita zvinhu zvakasiyana nezvaiitiwa makore ese. Anyora tsamba ari kureketa anoiwa basa wache wokuRBZ ko. Hene kuti atanda nyasi kunyora tsamba munhu atopfuura mwedzi arimo mubasa kuti zvaita sei. Ticharamba hedu takaringa, asi paribe chisvino, paribe chinyowani chaanogoendetsa ipapa nokutoti wabodziwo wanhu wangu wandoripo wachibuditsa mari nokudii anotonyepiwa kuti wape mari wabuditse anogoramba nopapi. Ari kuziva zvaari kuita achekutamba nepfungwa dzewanhu. Kuno isu tinoramba takaita kubata masoko aanenge achireketa ayo nokunyora. Tinenge tiri kunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Wanhu wari kunze kwenyika wakutokurudzirwa kureketa kuno kuti waite zvokunadzirira hama dzawo dziri kumusha zvokudya, nokutoti ipapa Chris Mutsvangwa agotoreketa kutoti ZANU-PF ndo inenge iri kuita basa rokupa vanhu zvokudya. Matoziva mega nekutoti paribe vanhu vanoguta. Kunyange chikafu chikauya chinokwana vanhu vese, iwo nokuti vanenge vachiti ndisu mashefu ndisu vanodini, vanenge vari kutotanda watora chawo iwo kuti vanhu vese vazosvote pokare kuti wazoone chekuti vanhu uyu ngweduba uyu tinomupa uyu ngwedu tinomupa uyu ngweduba tinomupa, kuita kuketa vanhu kunge zvinonzi vari kuketa ng'ombe. Ipapo ndo pakaita kunyangariwa ipapo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi hwendo huno ona yawe wakaita zvokutamba. Kungaza kwese kunoita kupedziwa nevanhu nokuti vanhu vanenge vatoita kubudiwa chaiko. Unochobviwa zvipokoma zvikatoita kunetsa. Rekai tione ipapo kuti zvinopera sei. Ticharamba takaringa, asi tikushuvira kuti zvireke kugonyangariwa. Mufana Jordan Zemura agoreketa kuti kwai ndikuuya kotambira chikwata chonyika nokutoti nomene mapeza ari pekutiremekedza patakabva kuEurope kuti tiuye kuZimbabwe. Eno peno anga akaringira kuti agobatiwe nosozai somunhu ari kubva kuEurope. Kuno paribe chakada kudando. Ana Peter Njovu waimbongobvawo kuEurope ko wachiita zvawaiita, wachiuya kotamba wachitobhadharira chikwata mari kuti chikone kutamba zvisvinu. Oda kuzotiitira mushapa yakaita kudando. Heno ikweyo rekai tigoringa rekai kutambira nyika yacho toone kuti zvinoperera kupi. Aribe kumwe kwaanozotambira pokare nyika. Wakomana webhora watoita kurwadziwa pokare, nyika yese iri kurwadziwa nezvareketeka naiye Janvan Muswere achireketa kuti kwai hwendo huno wakomana webhora wachatotambira pokare kunze kwenyika, mutambo yavanenge vari kutamba yozvikwata pasi rese. Ndipo munotoona kuti Kitsiko Vendri yuyu kunyepa kwache, munyepero wache Kitsiko Vendri yuyu agotinyepa kuti kwai ndikutokuimbisai kutoti izvezvi panosvika chikwata chokutamba, panosvika nguva yekutamba futi bhora, chikwata chonyika chichatambira kuNational Sports Stadium.
ndizvaagoreketa kuno zvachinja pokare. Unobva watoona kuti kutambisiwa bhora ribe mweya, mazinyani yaya anoramba achitoita hunhu bodzi nguwa nenguwa. Rekai tione kuti wachaipedza chere iyoyi yawakatanda iyoyi kana kuti inenge ichindoenda yakadando. Tinenge chikunyepai. Apa zvikwata zvobhorazvo Highlanders Bhosvo noDynamos Dimbare zvaenda iko kuti wanhadzire kutamba mutambo woUhuru uri kutambiwa musi wokuzvitonga kuzere kwenyika. Rekai tigorenga kuti zvinenge zvipera sei. Tikachiringadzi tikapasirese kutambira kuno waRamaphosa wabhuruka akaenda kunyika yeUganda koorita akatomboka nyai naiye Yoweri Kaguta Museveni. Rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvaburika ikweyo peno waakuda kutenga dzimwe ng'ombe dzoangore. Hino ticharamba takaringa nekuti dzakabva kuUganda kuku ndokumuzinda kwadzo ng'ombe dzoangore dzinotengesiwa naRamaphosa dziya. Apa South Africa iri kufara kurowa manja chaiko kuti kwai kambani yeVW yagoti iyo ichaisa mabhirioni 4 okuti wanhadzire dzimotika dzakada kuti kure kure dzorudzi rwemaSUV imo muSouth Africa kuEastern Cape. Tikuramba tichivaroera manja wabi yedu wari kuboya makutukutu omari yakaita kudandi. Ngazviende mberi. Kuno washanu wasungiwa kunzvimbo yeDurban wachinziyo wagoenda kuno umwe wochitoro wachimuti chitotanda izvezvi kuti pabasa isusu hui kuita zvaungori kuita zvemazuva ese zvekupawa vanhu. MuSouth Africa unobva waita kuzvisaya idi. Asi rekai tigoona ipapa kuti zvinonga zvichitekaira nokupi zvinonga zvichipedziwa sei. Ticharamba takaringa. Uko kuGauteng wamwe wanhukadzi waenda koratidzira kuti watoda kuita ana mahobho wanopuwa basa nehurumende yeGauteng pamuzinda weGauteng unoringana nezveutano. Waita izvozvo wachibva waita kuratidzira kwacho kukumura mbasha dzawo kusara wari mupushu. Unobva waita kuzvisaya kuti muSouth Africa munomboitika sei, zvinombofungika sei, chii chaizvo chinenge chichimboitika. Heno kuti nzero dzevanhudzo dzakanyatsa kudini. Ticharamba takaringa pazvinenge zvichienda kuti ndokupi, asi manyadzo chaiwo. KuNigeria wari kuchema ipapa, wari kuti kwai makwirira aita zvinhu ndo ari kunyanya kukwitsa kwemakore 30 apfuura wari kumboona makwirira akaita kudando zvinhu. Warume, rekai edu tirambe takaringa kuona kuti wanoikona chere iyoyi wachipedza kuti zvinenge zvakaita kudini. Tinenge chikunyepai. Iwo wabhola Tinubu waribe chavari kureketa chisvinu kuti wozviita sei. Rekai tigoramba takaringa. Mambo Charles wokuBritain ari kufara. Mari nosuhwache yakutanda kutekaira mumwedzi wa10 pasara mwedzi 2 basi kuti zviitike izvi. Tikuramba tichiti makorokoto Charles. KuDubai kureketa kuno nhandare yendege ikweyo yatoita unga dhamuka takutosvira kuti wakomana dai mvura iyi yaindopenudzirwawo ichiuya kuzaza iye Zambezi yobva yapinda mudhamuka riba. Tingadai tiri parinani hwendo huno kana magetsi tingadai tiri kutoti rowai injini wakomana magetsi akoni kuita zviri nani. Kuno pakaita kunyangariwa hwendo huno. Hino kuti zviri kudii, asi iwo kuDubai wari kusaya kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Nokutoti kake chipiri hwendo huno gore rino chairo wachiita mafashama akaita kuwanda kudando pokare nomhepo inoita kuvhiringidza yekutoti ukaita zvokutamba kutakuhwa tsvetsiwa kwakadando paribe anoziva kuti sei zviri kudando. Asi kuchinjako zvinhu idina yawe. Rekai tigoona kuti inopera sei yakadando. Asi tiri ipapo, rekai tichigumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.